of Jesus. Touch Holy Ghost, touch. Touch Holy Ghost, touch. Holy Ghost, touch Holy Ghost, touch Holy Ghost. Jesus. In the name of Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Every religious demon. In the mighty name of Jesus. Religious demons. We rebuke you. Religious demon is not telling you. Yes. In the name of I want to expose every religious demon. In the name of right Jesus. now. Right now, let's start Jesus. In the name of Jesus. Every religious demon. In the name of Jesus. Out of this body. Out of this body. In the name of Jesus. Go. Thank you, Jesus. Go. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nekuti service ino ndakaidhikira kuti tekutera mazita akaiswa kumakuwa. In the mighty name Ndipo of patasvika. Thank you. Vanhu vakaenda nemaruva kumakuwa sekunge varikuda kunoisa maruva. Ivo varikuda kunofushira zita rako. Varikuda kufushira future yako. Thank you. Varikuda kufushira marriage yako. Yes, Varikuda kuti ufe. Unodhaignoswa tumoto zvirwere turi sosini. Virus iyasina. In the name of Jesus. Ndatomira iye zvino. Oh yes. Vese vakaita zvekupomerwa zvavasina. In the mighty name Vamwe of vakanzi Jesus. vane breast cancer, mumwe akanzi ane cervical cancer In the mighty name yausina. of Jesus. Mumwe akanzi haabari achibara. In the mighty name of Akasungirwa Jesus. chibereko chake. Yes. Zapakanokorwa mapepaguwa. In the mighty name of Jesus. Mweya yese yekumakuwa. Oh yes. Ngozi dzese Nezita la Jesu. dzakanzi uyu ndiye mukadzi wako hasi mukadzi wako. Ngozi dzese chibva ipano. Oh yes. Kaona ndataura zvandataura izvi ndaakusvozva. Simudza maoko. In the mighty. Wakuregedzwa yezvino. Papiro pako panogara ngozi. Nezita la Papiro pako Jesu. panogara spiritual husband. Masatanist ari munharaunda menyu. Masatanist ari kuchikoro kwaunofunda. Oh yes. Vakuregedze yezvino. Vakuda kutotaimira kuti third term yasvika yekunyora final exam. Vari kutotanga kubata pfungwa dzako yezvino. Hauna pfungwa dzinobatika. Vara parudyi rwaMwari. Pfungwa dzako hadzibatwe nevakaipa. In the mighty name In the mighty name of Jesus. Thank you, Moto Jesus. mapfungwa dzako, moto. Destara Jesu. Oh yes. Destara Jesu. In the name of Destara Jesus. Jesu. Destara In the Jesu. mighty name of Jesus. Touch. Thank you, Thank Jesus. you, Jesus. Ndinodzorera ma-A yake panzvimbo. Nezita la Jesu. Izvozvi. Thank you, Jesus. Izvozvi. Thank you, Jesus. Satani tora ma-D yako nema-E yako izvozvi. Ndati Satani tora ma-D yako nema-E yako izvozvi. Tora ma-D yako yezvino nema-E yako yezvino. Destara Jesu. Destara Jesu. Destara Jesu. Ndinodzorera ma-A yake panzvimbo. Ndinodzorera ma-A yake panzvimbo. Destara Jesu. Destara Jesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.